kana ndichitenga itse mari yangu kozi izvi ndezvemunomu ndezvedu isu sevana veZimbabwe inyika yedu tisitotogadzira. Tinoda kuti zvekuti tiwane zvekuti vana vari kuita vawane zvekuswera vachiita. Tinongonzwa kuti pakadai amai varova magaro nemwana wavo. That's good, like a water, like this. It's a good. Nhasi uno ndine mukomana wechidiki ari mudambudziko iroro rekutora zvinodhaka. Une makore mangani naye mwana? Inini ndine 21 years old. Zvinodhaka izvi wakatanga kuzvitora uine makore mangani? Also zvinodhaka ndakatanga kuzvitora ndine 21 years old. Ndopa ndakatanga kuzvitora. That handina kutora kana kuti handauti 1 week ndichitora zvinodhaka, but ndakangoita 1 week chete ndichingopota zvinodhaka. Also that ndo zvakakanganisa kuti ndite upenyu hwakadai so, but ndiri munhu anofunga zvekuenda kumberi kwete kudzoka kumashure, inonzi backward pachirungu, handi yekumberi ngatisadzoke kumashure. Wanditi iwewo nemakore 21 wakatanga kutora zvinodhaka uine 21 years. Zvichira kuti wakatanga ye zvinezvi? Chitarazvo ndakatanga izvinozvo ndo pandakatanga. Wakakura ukaenda kuchikoro pa 21 years munhu anenge atopedza yatinoti high school. Chii chakakonzera kuti iwewo upinde pakutora zvinodhaka? Chakakonzera it's a blessing, nyasha dzaMwari, because Mwari ndo vakasika all those country, because ndokuda ngoti ndaMwari ndo vakasika zvinhu zvese kuti tidai so tiwane zvatiri kuita, so tipfeke, tidrive mota, tiite everything ndezvaMwari. Saka izvi ndezve pasi panapa izvi hazina kuti ani ndezvaMwari izvi. Chakakonzera kuti iwewe utange kutora madrugs chii? It's a blessing of God, because like a rain, makatarisa mvura chaiyo hamuzoti inobva kupi, makatarisa zuva rotivhenekera hamuzoti rinobva kupi. Ndosaka pakaiswa makuseni, masikati nemanheru kuti tivhenekerwe se country, se good country. Uri kuti iwewe kutora madrugs is a blessing? Not it's a blessing, but zvinobva kuna Mwari. Madrugs ari kubva kuna Mwari? Zvobva kuna Mwari, zvinhu zvese zvobva kuna Mwari. Ko matambudziko ari kusanganikwa newe iwewe pakutora kwauri kuita zvinodhaka ndapi? Matambudziko, hapana matambudziko. It's like this, vandiendesa kwadoctor, obva vandipa piritsi rewhite, saka ndaanda kusagona nyatsotaura. Saka inini manje zvakatondinetsa kuti why apa futi vakandisungisa ndisingazivi kuti imhosva yei yavakanditsungisira, but ini ndisingazivi kuti kuna Mwari andichengeta ari kumusoro kudenga, ndo vanoita kuti zvinhu zvese zviite. Even all those country it's a blessing yaMwari, kuna Mwari ari kumusoro kudenga. Makangobhelievha chete yatinoti it's a one love. Nechemwoyo, usachene kunze, anditika chena kwese, usachene kunze, usati nini ndakarova club, ndakarova white, aiwa chena mukati, chena kwese. Ungazivere kuti iwewe madrugs aunotora iwewe ndaapi? Vanhu vane mazita akawanda ezvinhu zvavanotora. Iwewe ndaapa unotora madrugs? Madrugs andinotora ndingangoti like Mutoriro, right? Madrug drug rekuti Mutoriro rangofanana nefodya chaiyo, tobacco yafanana nefodya inonzi chi fodya chaiyo, yafanana nembanje, because all those Mutoriro wacho like a smoke like inonzi chi notonge shisha, like kutonge ndosaka chigadzira air and all those good kuti timeke upenyu hwakanaka, tifeme, tiwane utano nekushambidzika mukati meupenyu. Vamwe vanoti vanotora madrugs yaya nekuda kwekuti vanenge vane zviri kuvanetsa, saka vada kukanganwa nhamo dzavo. Iwewe uri kutora madrugs aya kuti zviite sei? Inini handisi kutora madrugs, but ndati it's a blessing, it's a one love Jamaica. That's good, true, because
it's a one love because tikuda kubatana hatisi kuda zvekunetsana, it's a one love. Ndozvandiri kutaura. Alright. Ko madrugs aya unoawana kupi sei? Kana uchitenga unotenga nemari inenge yabva kupi? Kana ndichitenga ite mari yangu cause izvi ndezvemunomu, ndezvedu isu sevana veZimbabwe, inyika yedu, tisi totogadzira mota zvese togadzira cause ndezvedu. Mari yekutenga madrugs aya uri kuiwana kupi? Unoshanda here? Inini handishande but ndiri munhu ongoti ngone blessing yongoti yongowanawo mari. Inini handishande, hapana zvandoita, handina basa randinoita, ndikutodawo basa rangu randichatsvagawo kana even kana kutsvagirwawo kana Mwari vada. Ini ndoda kunzwisisa kuti handiti haungongonokumbira kuti ndipo zvinhu zvekuti ndipute, unofanira kumupa mari. Iwewe mari yauri kutengesa wati haushandi, saka uri kuiwanepi mari yekuti utenge zvinhu izvi zvauri kushandisa atiri kuti madrugs? Mari inongobva kuna Mwari ka. Ko mari inobva kupi? Mari inobva kuna Mwari ka. Ndosaka makaona pakaiswa chibage pakaiswa mari inobva kuna Mwari. Okay. Mari inobva kuna Mwari. Kuri kuti pauya vanoda kukubatsira iwewe kuti uende kana kurehab kuti uregere kuita zvemadrugs, ungada here? Also ndogona kuda but nyaya dzemari ka, nyaya dzemari dzotonetsa cause mari ka inobva kuna Mwari. Mari haina kuti zvazodai, ndeyaMwari mari, kana muchinzwisisa zvandikutaura. Paunenge watora madrugs pepe unonzwa sei? Takamboti vanhu vamwe vaiti vanonyatsoona kuti nyika yakufamba mushe, vamwe vanonzwa kufara, iwe unonzwa sei kana watora madrugs? Madrugs ka, right, it's also like ukarova madrugs usabva urova madrugs wobva wagara. Ita rova madrugs iwo wobva waenda kubasa, kwete kuti worova madrugs wobva wastika. Aiwa, there's no nothing, hazvisenzi chinhu. Kana kuti wakurova madrugs wakurara, wakukotsera, uchaziva apa uda kudya padheni. Also hazvina kana. Uri kutaura here iwewe kuti paunorova madrugs unoenda kunoshanda basa? Kana wapedza kurova madrugs iwewe ndepi basa raunoshanda iwewe? Inini ndiri kumusha ndarova madrugs, ndichirova mbanje dzangu, ndarova mbanje dzangu. Also ndakutema huni, ndakuisawo mbaundi, ndakuchidzira toenda kufloor, but all those pana anokanganisa anenge achivhiringidza, like mumwe ndatsanozi yangu inini yakadambuka chigunwe akuvhiringidza kuti zvinhu zvisaite mushe, but ndinoda kuti zvinake ari kuvhiringidza. Ameno kuti zvofamba sei. Pane campaign iriko ezvino izvi iri kunzi say no to drugs. Saka soka tikati say no to drugs, iwe ungade here kumira kutora madrugs? Aiwa kuramba uchingatora? Aiwa zvamai manje ndakamira. Aiwa also ndakamira. Aiwa ndo zviripo. Saka newewo here utotaurawo kuti say no to drugs? Yeah, say no to drugs, ngatimire, hapasina munhu achaita zvemadrugs. Unoona here iwewe kutora kwauri kuita madrugs kuchikanganisa relationship yako naamai? Ukama naamai hwakamira sei kubva zvawakatanga kutora madrugs? Ukama naamai hwakangonaka, hapana. Mai vari kufara? Mai havafari kakozi zvisina mushe. Zvine zvisina kumira mushe. Saka kusamira mushe kwacho ndokwatoda kuti kuregere kudaro, toda kuti zvinhu zvimire mushe. Ungade here kuregera kutora madrugs? Yeah, inini that make it true kuti madrugs ndasiya, ende isusu takakubata kuti kuramba uchiva madrugs, itikuzozoniusiya madrugs oramba uchirova madrugs, topedzerana waziva, because hausi kunzwisisa, ngaite zviri paground iwo hausi kunzwisisa. Ko nhasi tingati here nhasi wewe nhasi hauna kumbotora madrugs? Nhasi handambotora madrugs, ndaswera ndiri sleep, ndakarara zvangu. Uri kunzwa sei sezvo nhasi usina kutora madrugs? Yeah, I'm feeling well and active. Yeah, you're good to like press ups like this. Mutoriro unotorwa sei? Yeah, Mutoriro yangofanana salt yemagodo, right? Ndo zvangofanana. Watora salt yemagodo unogona kuita Mutoriro, everything that's good, like a water, like this. It's a good.
Saka sauti yemagodo yacho munoinyungudisa moinwa here munoita zvekuita sei? Like a bulb, like totora kana even kana salt, then you like this, then you smoke like a shisha, like good. Also those good, Shisha ndoipi manje? Shisha like utsi like air. Smoke like air. Alright. Saka iwewe uchikura mwana wese anenge aine kuti kandakura ndoda kuzoita chakati. Iwe pawave kuchikoro pawaibvunzwa kuti when you grow up you want to be a what? Iwe waiti when I grow up I want to be a good life and a good basa rawaiti nini kana ndakura ndoda kuzoita nderipi? I don't know kuti ndotsvagirwawo kuti data ripi because anziziva kuti ndotoda totsvagirwawo because maths dzakawandisa. Pavana venyu vamakabereka ava vane dambudziko rekutora zvinodhaka vangani? 1 year. Ndakunzwa muchitaura kuti mwana wamuri kuchengeta imimi nekuti akashayikirwa namai vake baba vake varipo zvake. Dambudziko rine mwana iri rakatanga rini uye sei? Mwana uyu ndikangoti akatanga ari kumusha, aingonzi akapita mbanji amenoka zvaingoita but ndandisi naye. Apedza form 4 ndopa akazoya kunoko ndopa ndakagara naye. Saka ndandisinga zvinotise ndakazongozviziva tikangoti tane 7 to 6 months. Ndopa zvakatanga kunyatsorotisa kuti mwana uyu pane zvaari kutora zvinoita sei zvinodhaka. Chakaita kuti muone kuti mwana uyu ane zvaari kutora zvinodhaka chii? Zvichida kuti akachinja hunhu hwake here? Hunhu akachinja pakuba, kutora mari mumba, kutengesa hembe dzake, zvekuti nekusada kudya chikafu tikabika. Ndopa taiona kuti pane zviri kuitika pamwana. Mungati here ane kana shamwari dzaakasvika nadzo ava kunoku kuti azotanga kutora zvinodhaka? Because pekutanga aitoti ndine taputa naningi shamwari dzemunomu dzaakasangana nadzo. Kana achinge atora zvinodhaka kudaro chii chinoitika kwaari? Akatora zvinodhaka ari violence, anoda kurova. Ndofunga inini akatombondirova. Mwana wangu musikana akada kutomubaya nebanga. Akaenda kuchikoro kwapatenda primary school akatema vana nematombo. Saka anenge aviolent izvizvi kuti anenge ane simba rakanyanyisa. Zvekuti hatitombokwanise kumukontrola kana varume 3-4 anovavhizura achivaendesa uko. Saka unotoona kuti pane something chiri kuitika pamwana. Ndeapi matanho amakatora imimi kuedza kubatsira mwana? Takamuendesa kuclinic because paanga ari violent pampasina pekuti anogara nemunhu. Takamuendesa kuclinic akanobayiwa mainjection ndopa zvakaita stable. Kana muri kuti mimi akaenda kuclinic kunobayiwa mainjection, akanga ari mainjections ei akanobayiwa kuclinic? Kwarara hospital handizoziva kuti injection yei, but takaenda naye kunorapwa vanorwara vaya. Vanorwarei? Pfungwa here? Pfungwa ndokwatakatoenda. Pane vamwe vakambotaura kuti dambudziko riri kuitika nderekuti munhu akatora zvinodhaka akaendeswa kuchipatara anonotorwa semunhu anorwara nenjere. Ndizvozvo. Zvichireva kuti kana mushonga waanenge apiwa uya unopiwa vanorwara nenjere wabvawo munhu anongodzokera futi kunotora madrugs. Ndizvozvo. Makamutarisa iko zvino izvi utano hwake hwakamira sei? Utano hwake uri right. Kudya anodya, kuteerera akuteerera, nokuti ndinomupa mapiritsi makuseni nemanheru. Saka ndinoona piritsi rinompa kuti aite wiki ashe simba. Saka muti chakati anoda kungoswera ake akarara. Muri kutaura imimi kuti atove mwana ari kudzikamiswa nemapiritsi amuri kumupa? Ndo zvandiri kutoona. Nokuti dai pasina mapiritsi chansina rugare pamba. Mati imimi akanga akutora zvinhu mumba. Chii chaaitora mumba?
mumari hembe dzake dzese akapedza nekutengesa, kungobaiba tunhu tudiki diki mumba achinotengesa kuti aone kutenga zvinodhaka izvozvo. Vanhu vazhinji vari kuchema chema kuti isusu munharaunda matiri tinotoziva kuti pamaingana panotengeswa zvinhu izvozvi, mukomangana vanozvitengesa. Imimi sevanhu vemunharaunda mune here zvamakaita kuedza kuderedza kana kumisa vanhu vari kutengesa zvinodhaka nekuti zviri kukanganisa vana vedu vari kukura? Ina panangu chandakaita kuti ndingati, asi ndakanzwa pane polisi yaitenderera, but kuno kwaina kusvika izvi. Tiri kungoona panotengeswa pacho pachingorotengeswa, saka tizoti polisi yacho yakaita basa rei. Panotengeswa pacho vari kungotengesa, saka handizoti yakagumira kana kumusoro here, because kuno kucherima tiri kungoona zvichingoitika. Mungati here imimi vanhu vemunharaunda munotya kuvengana kuti ndikazonoripota kuti pangana panotengeswa zvinodhaka inini handizove nerugare kana kuti unogona kunotaura ka kupolisi gendikudzei. Ini chandinoona ka polisi yemunomfakosi kana ishinzi ndiye irura kutora vanhu ngaisaive yemunomfakosi, ngaive kana yekuwadzana. Kuwadzano yeta yemufakosi ichinotorawo kuwadzana vavasingazive, nokuti polisi dzemuno mutatojairana navo pane pavachauya pamba pangu kuzonditora iye achindiziva anongondisiyaka uendewo kune vamwewo. Ndozvikuitika izvozvo. Kuri kuti mimapiwa mukana wekugadzira mutemo upi wamungaise kuti umise kutorwa kana kuputwa kwezvinodhaka uye kutengeswa kwazvo? Ini mutemo wandinotoisa ndoti atengesa wese ngaavharirwe, ari kutengesa wese ndio mutemo wandinoisa. Kuri kuti imimi mawana mukana wekuti mwana aendeswe kuvanoiti rehab, kuenda kuti amire kutora zvinodhaka, mungade here mukana wakaita seiwowo? Ndinotoda zvakanyanyisa, ndinotoshuvira asi kutoshaya kwemari yekubhadhara ndo zvinenge zvichitonetsa. Izvo kuti semuendesa kushayikwa kwemari, zvekuti dai pamba nemari ndakatongomuendesa kumari yavo, asi mari ndenge ndisina. Saka ndikatoona munhu anotondibatsirawo kana kuita sei, ndinotoda mwana adzokere muupenyu hwake hwakanaka. Tinoona kuti munyika medu mapinda honye yedrug abuse kunyanya kuvana vechidiki. Imi muri kuda kuti kudii pamusoro pekutorwa kuri kuitwa zvinodhaka? Maita zvenyu amai, chokwadi munyika mapinda honye, asi takairegerera nekuti honye yatokomba zvekuti patichasvika hatichazivi. Saka takutoshaya pekutangira nyaya yemadrugs, because muno especially muno mumufakosi nyaya inenge ichitaurwa paevery corner inyaya yemadrugs, ende hakuna muraini kana atinogata kuti pamba panenge pasina munhu one anenge achitora madrugs. Kubva kana kutanga kwerodhuko kusvika uku, tikada kutarisa ndinoda kukudongedza kuti pamba apa pana baba namai vepanototora mutoriro, apa neapa pane munhu arikutotora mutoriro. To be honest with you, honye takatoiregerera, asi tinoda kuzama sema-activists kuti tione kuti zvingaderere sei, nekuti nyaya yemadrugs yatikanganisa kugara, yakanganisa vana upenyu. Izvezvi tine vasikana, muno mune musikana 114 years arogara nemurume ane 35 years achimita mukadzi nyaya yemadrugs. Takaenda kupolisi, tikaenda kupi, hapana, tatosiya zvakaita sei zvakadaro. I for one am an activist, handitye kutaura. Ndinoona kuti unongoziva kuti uyu nauyu nauyu vanopota chiyava Guka, nekuti ndo basa rangu, ende havana zvavanondiita sei zvavanondiita, ndo basa rangu. Asi tiri kuti still zvakadaro tiri kukurirwa nekuti hatisi kuwana rubatsiro rwakakwana. Toti chekutanga kubva kuhurumende inowaye varidzi vevana, nekuwana rubatsiro kubvawo kune vamwe masangano anokwanisa kuti atibatsire nyaya dzemadrugs. Tiri kuona kuti vari kubatsira vanhu
vasiri hands on vasiri paground. Kunoku hakuna chiri kubatsirika chemadrugs chatiri kuona chisvini chatingati madrugs abatsirwa. Kuri kungozosvika pamwe bepa rekuti ukamupa iye akadhakwa nemutoriro hana zvaanoita anongotorobvarura. For example, mwana amaona anga achikupai umbowo, handiri mazviona, munoti pane chaachagone here kuverenga kana kuita. Ukamupa bepa rekuti awareness yemadrugs, chimupa pepa rekuti averenge. No, hatitoda izvozvo. Toda kuti zvekuti tiwane zvekuti vana vari kuita madrugs vawane zvekuswera vachiita. Macommunity centers ngaavhurwe. Tine macommunity centers akagara, the lying idle, muno mufagozi. Chiri kuita kuti vaite madrugs kushaya zvekuita. Do number 1. Chechi 2 ipeer pressure. Handiti mazviona. Then chechi 3 pane vamwewo vanongoone negligence kuti havatarise vana. Asi tiri kuti madrugs atopera, mari dzehurumende nemari dzema-NGO nemari dzevamwe vanobatsira ngadziuye kuno kuground. Wachidzwe ground, vana vakawana zvekuswera vachiita kana kutotamba bhora chairo. Havaite zvemadrugs. Hatimboti ngavapiwe chinobati kana kutongotamba bhora kuti vapiwa soccer kit nemabhora 610 nemauniform vakaswera vachitamba bhora vanoshaya mukana wekuti vaswera vachipira madrugs. Saka isi argument yedu kuti nyaya yemadrugs yakuda kutoti titonyasoibata kubva kumusoro, kwete mabatiro atiri kuita. Tiri kunyanya kutaura tisina action yatiri kuita sei yatiri kuita. Ndo dambudziko ratiri kuita panyaya dzemadrugs idzi. Tiri kunyanya kutaura madrugs awanda, and then what? Ataurwa izvozvo amai madrugs for quite a long time, but tiri kuona hapana action iri kumboitika. Example yemwana amapauya mai amaonawo akabva pano nyaya yemadrugs akaendeswa kumusha kuchiweshe, haana kunoita 2 months adzorwa futi akangoita sei. Saka tiri kuti pane action here ipapo. Tiri ngoramba tichitendera panzvimbo imwe chete amai. Kana imimi muri kuti tiri kuda zvinhu zvinobatika zvinoitika, matauro enyu zvekutamba bhora, ko kana mwana atotanga kare atovemo mumadrugs, chii chingaitwe kubatsira mwana iye? Zvakatonaka zvatingati chikatobatsirika kutoisolata vanhu vakadaro, kutovabvisa panzvimbo. Asi dambudziko kuti tovabvisa tichivaendesa kupi? Hatina kana rehab yehurumende imwe chete yatakanzwa kana kutaurwa nezvayo. Inini activist tinototumirwa list remarehab mamwe ndeyekuborodhill ada almost $400-500 for 21 days. Inowanikwa nani? Tiri kudai vana vabatwa nemadrugs ava vatotanga kudhara vawana neisolation center yavanonogara for a certain period nemapsychologist ikoko vachionekwa kuti vari kudzokera here panzvimbo, vachiitwa psychosocial support. Zvinhu zvinongoitwa vamwe vese kuti zvinhu zviite zvakanaka, but iye zvinezvi hapana zvatiri kuita nekuti vari kungotorwa vachidzoka vachingotorwa. Saka akangodzoka, manzwiro atoita drug ravanopota iri riri very much addictive, rikatongokupinda uchagone kuriita sei, kuriregera. Kutoriregera kunge wato isolate, wabva panzvimbo waenda kumwe. Hurumende ngaitibatsirei itsvage marehab ekuti vana vaende vaisa mari paside kana vachida kuti zvishuwa zvavatoita kuti madrug ngape. Madrugs haapedzwe nekuti mapurisa auya, no, hazvipedze madrugs zviya. Mapurisa akagara atopedza atotadza kupedza madrugs dhara. Isisi tinotoda kuti madrugs apere. Isusu community tikasashanda pamwe chete madrugs apere. Mapurisa apedze madrugs aya, vakangoya nembwa izvo 2 minutes vanenge vaendaka, madrugs achingobva anosara futi achitoita sei, achitengeswa. Saka vanopedza nyaya yemadrugs tisi community. Ndizvo ndiri kuti amai ngavadzike kuno, isusu tiri hands on, totaura semakurukuru atiri kuita kuti toita sei kuti madrugs apere, tovapa muono wedu watiri kutaura uyu maererano nemadrugs, kuti madrugs anopedzwa nesu, hapedzwe nemapurisa. Asi dambudziko rangu rikuti ari kumbosvika sei kuno, ndo kunofanira kushanda mapurisa ikoko amai. Ndeapi matambudziko amuri kuona mucommunity inoyi yamunharaunda yamuri kugara inoyi nekuda kwekuti madrugs ari kutorwa? Right, tinokuchingamidza yamai. Matambudziko atiri kusangana nawo kuno akati one day, chiregedze nitange kutaura ndichiti rekutanga vana vari kupenga, ndo dambudziko rekutanga 1, kuti unongochiona kuti mwana akadzidza akaenda kuchikoro but zvine zvinge zvaakubuda mari hapana, ndo chinhu chekutanga icho. Then chepiri, vana vari kuba zvikare, then kuba ikoko kuri kuvhiringidza vagari vemunharaunda zvakanyanyisa. Then number 3 futi zvakare, kubatwa kwezvibharo kwevana vasikana vangave nevanakomana futi zviri kuwanika futi zvikare through mabhesi ari kunzi mabhesi ekudhakwira yaya.
saka matambudziko mazhinji atiri kusangana nawo kuburikidza nedombo riri kuputwa nevakomana iro. ndo patiri kuti tine dambudziko. Vari kutuma vakuru vedu mapurisa kusitwais kuita basa rekuno kumabranches, basa remapurisa riri kumudzi uku. Madrugs aya ari kubva muno hamugadzirwe minonzi yavari kuti meth yacristo meth, no, iri kutobva kunze. Ovi ndo rofarange riri basa remapurisa kutivharira uku, iri rekuzoti vakomana vaputa nevasikana vaputa kuno vochiita redu. Saka tiri kuti dambudziko redu riri kumusoro ikoko, ngatiregei kutaura asi ngatite action. Madrugs ari kubva nekumusoro, ari kubva futi nevanhu vane mari kudhara, kwete vanhu vasina mari. Madrugs aimukatasa anodhura amanyi, harisi drug riri kuti rakaita sembanje iri kutengeswa ne100 bond. Aiwa, dhasa munoona vari kuba neyoti drug racho rinoita sei, rinodhura. I think vanotoda $4 to $5 kuti atenge that dingirikini, asi anozodhakwa zvekupera. And they sometimes go for 3, 4, 5 days munhu akarara. It's unfortunate. Nhasi manguva paine mumwe mufana aitomboyapamba pangu akaita 4 days akarara vakati afa. Kunyasa kuti asi chii kana munhu mukuru achikwira ndege osvika paairport aine drug rakadaro rigozofamba kupinda mumarokesheni rozosvikawo kwatiri kuvana vedu vanoti isusu mukatarisa ndo marokesheni anonzi anoshupikwa ano, rosvika kune vanhu vanoshupika kudai, vakuru vacho vanenge vari kuti kudii. Saka ndiri kuti dambudziko kwavada kugadzisa kuno kwakusvika kuroot cause. Tiri kuona kuti pane denda rapinda munyika rekutora zvinodhaka. Imimi sana mai vakabereka munonzwa sei muchiona kuti vana vatoti ndo vemangwana redu asi vava kuparara nekutora zvinodhaka? Tiri kushungurudzika zvakanyanyisa nenyaya yevana, nekuti unenge wakatoberekawo mwana wako zvakanaka uchiti remangwana mwana wangu achazoonawo chekuita, achazondichengeta. Asi zviri kuita vana nenyaya yemadrugs, special mutoriro, vana vaparara, vana havachaziva. Izvozvo vamwe vana vari kurepa vabereki nenyaya yemutoriro, vamwe vana vari kuba, vamwe vana vari kuba mudzimba. Zvino ukangosiya unototya kuti usiye dhoo rakavhurwa. Munhu mubereka akutotya mwana wake waakabereka kuti mwana uyu anogona kungosvika akanditema nedemo ndikafa, anogona kungotora kana banga akandibaya, nekuti vana vacho tashaya kuti kamhuka anonzi mutoriro kakabva nekupi. Dai hurumende yapindira yatibatsira, vana ava vatorwa, ikona zvokuti vakatorwa vodzoswa, vatorwa vambonotsvaga kwavanonogariswa kana gore variko vachipiwa basa vachishanda variko voregera kudzoka muno. Toona kuti mutoriro wacho unonopinda here kwavanenge vaiswa, nekuti vakaramba vari munomu vana ava vari kungoramba vachiputa. Tashungurudzika sevabereki, hatisi ukatarisa mwana wako kana mwana wahama yako, so unochema kuti akomana mwana uyu ndakatoberekwa ndichatarisa zvakanaka kwaari. Asi nenyaya yemadrugs tiri kurwadziwa, tiri kushungurudzika. Dai hurumende yapindira izvozvi, unotoona kuti pamba pari kutengeswa madrugs apa, fanike kutosanganawo somupurisa anotoya achitomhanya kuti kurumidza chachaya, votobuda mavanenge vari vobuda votiza. Saka zvinopera sei ivo vari vachitaurira vana kuti chachaya, vanhu vaive votiza vakadzoka ivo vopiwa mari. Saka hakuna zvinombopera kana zvisina kunyatsogadziriswa. Ngavatsvage azvipere. Mutemo wacho uriko hakuna, kana zvikunzi hanzi kuri kuya vembwa vari kuzodi vanongotorwa maminitsi mashomananodzo, ngavavatore vanovavharira. Kana mubereki atorwa uchirwadzwa, ngavanogara kwavanogara kana gore kana 6 months. Zvinova zvapera, vakangovatora vachidzoka vanotorwa, otoona mangwana adzoka. Andi mamona mwana anga arapa, zvinonzwisa tsitsi zvinochemedza kuti ndakatarisa kuti mwana wangu achandichengeta. Saka unochengeta iwe ndo wakutopinda bhisi, ukangosiya chinhu mumba unototya mwana wako wakabereka. Kudhara isusu takakura nevabereki vedu tisingambotya isu. Zvamuta kuti vabereki vedu vainwa maskadi, vainwa makastori, vainwa mbanje dzacho idzo dzaiputwa, but kamutoriro kanzi kamutoriro aka kakanganisa zvinhu muZimbabwe. Tatambura wedu, tibatsireiwo pavana, tashupika. Unongogara uchichema munhu hauna mufaro, ukatarisa mwana wako so ukatarisa haufari. Makatarisa imimi, chii chamungade kutaura kune vanhu vari kutengesa zvinodhaka? Chandingade kutaura kune vanhu vari kutengesa zvekudhaka ndezvekuti problem ndeyataurwa namai ava kuti unogona kuya mapurisa adeedzwa kunzi hapana kutengeswa mutoriro handiti, but munhu achanotorwa wodzoka. Ndopata chitiri chichemo chedu vavise vabereki tiri kuti dai vambotorwa vambonogariswa samwe sezvataurwa neava. Pamwe vakamboita gore vari ikoko, pamwe kutengesa kwemutoriro kungaite nani, because mutoriro wanesa.
kutoti usiye chinhu mumba zveshuwa unotosvika kuti usiye dhoo rakavhurika but unenge uchigara nemunhu mumba. Saka zvinhu zvakaoma pamutoriro apa watiomera. Toda kuti ubatsirwa kana pane rimwe rubatsiro watingabatsirwe naro toda kumbobatsirwa because zvaoma. Nezvabereki chaiye vari kurepwa nevana vavo vakabereka. Unotoona hanzvadzi aitobaka kana toda kutobewa nebanga nemunhu nemwana wakabereka. Kana tichibereka vana ava tinenge tichitarisirawo kuti vazotiitirawo zvakanaka kana tazviitirawo life yake yakanaka muupenyu hwake. Mava wechipiri ataura nyaya yekuti vabereki vari kurepwa nevana vavo vakabereka. Zvichireva here kuti kune nyaya yemwana akabata mai? Hakuna kuti tinongonzwa kuti pakadai amai varova magaro nemwana wavo kana zvazoti zvinongobuda zvakawanda zviriko. Inini kuboterekwa kwako pane mumwe munhu aitonzi akanyorera hanzvadzi yake tsamba kuti ndaipesa apa ndaikuda ndaishaya kuti ndokuudza sei saka ndatirega nyore tsamba. Saka zviriko zviri kusangana nazvo zvinhu zvakadaro zviriko. Zvitsvagwe kuti zviri kubva kupi ende ari kuzvipinza wacho ndiani chimbomuziva kuti ndiani ari kuzvipinza bhozi vana vedu vapera kuno hapana zvishande takugara tichingotya chetongoti vanhu vacho vanenge vasina simba vanhu veguka vanenge vasina pawa dai vane simba datanzwa nekurohwa kuno but havatigone manje bhozi havana simba vanobva vapera simba asi vatanga kunyangira kusvika nokuuraya. Kutaura kwamuri kuita imi muri kuti muri kunzwa kuti kune vari kusungwa asi hapana zita rihombe ramanzwa, pari kungobatwa matemba magwai ari kusiyiwa. Ndocha zvizvo zvimwe zvacho zvinenge zvakutotyisa iso tingoroti vanhuwo tisinawo kana pawa but unongoitoziva kuti zvine vanhu ende zvinhu zviri obvious. Munhu anoita zvemadrugs anosaplaya munhu mukuru asaplaya nemwana mudiki andimugona. Saka isusu manje teni chikuti akomana kochatikukwarirawo chii zvedu andikona vanongobatwawo zvavo vanhu ava vanenge vanototumwa itikototo vanenge vachitengesera vanhu but kwavanopiwa kwacho ndokwatinoda ikoko kwavari kupiwa kwacho ikoko ndokune nyaya zvakamira ikoko zvinhu zvedu zvezi zvatinakira. Tine dambudziko riri munyika mazuva ano revanhu vechidiki vari kutora zvinodhaka. Iwe wambotaura kuti wakambopindana nazvo, ungatitsanangurire kuti wakatanga kutora madrugs uri mwana akaita sei ukazomira zvadii? Inini ndakatanga kurova madrugs ndine makore anoita 16 years. Chakanga chakonzera kuti utange kutora madrugs chii? Sicho chenekumba ndakura ndaigara nainini same mother saka sometimes ndanyimwa chikafu kweza ndasangana nevakomana ivava muziziya zvemustriti ndosvike ndopapinda ta madrugs ndakusaenda kumba ndakurwa madrugs. Kana tichiti waitora madrugs unokwanisa here kurangarira kuti madrugs acho awaishandisa aive api uye watora wainzwa sei? Madrugs anaita kurwa ipapo ikangoma kasvoko kechikosoreka kadiki kebwabika nebottle brown saka ndakaiti ndakakarova kako ndaanebva nanyaya kutodzima chaiko manya ndambofunga takatanga chitora kapoto ekarwani peza about 3 bottles pazuva. Mari yekutora madrugs ye une 16 years waiwana kupi? Papa ndakushanda ti 16 years kwenye ndakabva kuchikoro ndobva naenda kurengi vakoma ngoita zvechiwindi bulawa rengi ndokwandasenza. Wakatanga kutora madrugs uine 16 years ukazoregera wakura zvakadini? Handina mana toti hanana 5 months aregera. Iko zvine zvawane makore mangani? Saka ungatsanangure kuti wakatora madrugs ye kwemakore akakura sei? About 15 years. 15 years. Pawaitora madrugs apa upenyu hwako hwanga hwakamira sei? Wakaita zvinhu zvaiyemurika here uchita zvemadrugs izvozvo kana kuti ukatarisa iko zvinezvi unotoona kuti pawairarama uchita zvemadrugs upenyu hwakanga husina kumira mushe pane iko zvinezvi? Hauna kumberi kwati mubva waina nemadrugs hakuna. Zvaitoita wese yaitoita wese because more vanoti wadhakwa ndayadhakwa makusiyana vangu andisobwa ndifunga that times 4 yaitoita wese swichilesa nayo ni iko zvinezvi watsanangura kuti auchatora madrugs. Chii chakaita kuti uregere kutora madrugs? Wakabatsirika sei kuti umire kutora madrugs? Ndanda kureacta
reaction, skin reaction. Ungatsanangurira kuti reaction yacho yaita zvekunyasoita sei chaizvo? Kuti skin ingochinja yega kuti pane skin yekungoti unoona kuti skin iri brown but iri black but nakuti we grey totally skin inochinja madrugs. Lafuti ndada kuti utakaurasa njere kai sometimes. Uri kuti here iwewe wakangomuka umwe musi ubva wazvitarisa ukati ndatochinja saka regai ndiregere zvemadrugs kana kuti pane kakubatsirika kawakaita either neumwe munhu kana kuti nezvimwe zvinhu? Aiwa, pane anobatsirawo madzimai ekuchechi vanobatsirawo madhanga pane sito pangu vanobatsira kuti ndizosiyawo zvemadrugs. Watorewe madrugs nguva yakati rebei, hazvina kukunetsa here? Nekuti here zviri kuti ndofunga hauna kana gore wasiya zvekuita madrugs. Pawakatanga kuasiya zvakanetsa here kuti vanhu vanoti unenge waaddicted kumadrugs ya, saka zvakakunetsa here? Inondonetsa mama kusiya infact but kutosiya kakutoiswa kurehab utoright ndo situation to back to normal. Ungatitsanangurire iwewe kuti mukunetseka kwako chakakupa simba rekuti kunyange zvadini ndiri kutozvasiya madrugs achi? Mama madrugs one nasana nemukadzi chachai hauite mukadzi madrugs hagare mukadzi. 2 hama chachai hapana nokuda ndo chikonzi chacho ndise madrugs mama. Kusiya kwawaita iko zvino izvi upenyu hwako hwashanduka sei kuenda kudivi rezvakanaka? Zvese zvaright mama, handiuye zvese zvatotal normal. Even vanhu vasingatidai kumba checheko vatodzoka kuti ndatomunhu infact ndamunhu akutodiwa pavanhu. Vatanga tichitaura nawo kwatabva vati munhu kuti afidhe habit yake yemadrugs vamwe vanotengesa kunyange hembe dzaanga azvitengera vamwe vanoba. Iwewe waizvifambisa sei? Inini ndopanda ndaienda kurengi bulawa yekurengi showground saka ndango ndabva kuchikoro dzimwe nguva ndakaenda ikoko ndakafanira school uniform yangu ndomawandaenda mari ini olevu ndakatopasa but through madrugs manje handira chaninacho chandakaita. Uri kuda kuti kudii kune vana vechidiki vasati vapinda mukutora madrugs neavo vatori maari iko zvinezvi? Madrugs haana kunaka, atota madrugs haana kunaka, anokakasa utano 1, life yako future yo 2, 3 hapana unopedza waonesa nehama shamwari chechedza hapana kufarira hapana nokuda unopedza waita ngo waneglect wewo vanongo zvineglect wega personally life mako unovenga vanhu asina kumhosva nemadrugs sanore madrugs haana kunaka ndavasiya. Kuri kuti wazoita mwana wako chii chaunomudzidzisa panyaya yemadrugs? Nditoti anoita mwana wangu nomisa kumusha kuti hagari kuno ndochokwa chiripo izonga ari kulocation komboni ino anopedzira angu joina yo ndoziziya because kwatogara mama ndo situation ndionorwadza. Imimi mataura kuti munoshanda muchiita advocate against drug abuse, asi tanzwa kuti muchiti mimi mutori nedambudziko rekuti mune mwana weshamwari yenyu wamunoti mwana ane dambudziko iroro. Ndeapi matambudziko ekuti munoti mukatarisa moti mwana uyu? Maita zvenyu ipo pano patatoya nemi ndo pandotora pane mwana weshamwari yangu. Ndikati mwana weshamwari yangu ndingakutoita mwana nekuti mwana uyu akatozvarwa ndichiona achigara panext door. Vaive nedzimba mbiri pana Chihuta nepano. Vana vatozvarwa ndichiona. Mai vava vakashaya. Baba ndokurora mudzimai ku South Africa nambuya ku South Africa nanateta ku South Africa ndokusiwa vari vakomana vairi. Vakapinda madrugs. Vana vangu vakagara zvakanaka vaichengetwa anambuya vacho vaitumira zvese ku South Africa. Vandoona ningina nevakoma vamai vava vanogara futi muno mumfakosi vachichengetwa. Vana vakaita peer pressure dzinodaira kudaro ndokupinda kwakaita madrugs. Mukomana mukuru aitori nemudzimai nevana vairi vakutoenda kuchikoro but because of nenyaya yemadrugs mukadzi akabva ati zavadzokera kumba kwani kwavo
Pano ndo pamba pasekuru pavakagara vasati vakazokurira kucherima uko ndokuzodzoka pano. Vakatozodzoka pano ana baba vaenda kuSouth Africa. Imba yekucherima yakatorwa nemunhu akambenge avatengesera imba 25 years back. Zvichinzi mbuya vakasara nechikuru $500. Ndobva vaenda kukoto vachaenda navo kuti kutorwa imba. Ndokudzoka vakazoita papi? Pano pasekuru pano panonzi pachinga. Vadzoka pano kwabva kupinda mumadrugs zvatowesi. Ndinouya pano ndichizama kuva counseling haichabatsira. Etaza imba ndeyavo ine 4 rooms imba iyoyi. Asi akati mukomana mukuru wepano iyeye akaopta kuita atsvage mari kuisa maloja mumba umu mese. Iye ndobva asivaka ichi kuti agare. Kukura watakaita panapa rave danga rehuku netsuro. Baba vake vakakura vachichengeta tsuro nehuku. Ende vakatosiya zviripo vachienda. Kana zvakatozoparara vaita sei vaenda. Ndaisvika pano day in day out. Ndo imba yaishandiswa iyi. Baba vacho vakatosiya kuti mudzimai akatozoenda. Haana chimwe akufunga mari chete kuti atsvage madrugs. Moita kuti munhu ane mwana wake anotori grade 2 grade 3 nemumwe mudiki, asi ari kuopta kugara mumba makaita so, achisiya imba yakaita so yakasirwa nevabereki. Inyaya yemadrugs. Ndauya panapa, this is the 6th 7th time ndichizama kutaura navo. Zvino chanenge achinzi pamarumba makatondiona ngono ndaratoti otobuda atata mutara wangu uyai titaure. Baba vacho ndogona kutovafonera papa kuti vana va-addicted. Saka ndiri kushaya kuti rubetserwa ndingawane nderwupi kuti vana vabatsirike.